Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Tamba iri kurira rakanyorwa naVaFelix Manyimbiri. Muverengi ndini Tete Chichi. Chitsauko 3. Panhandare huru yendege munyika yeZimbabwe pairidzwa ngoma, kuimbwa nekutambwa zvokuti pasi painge pachadengenyeka. Paiti pakatambwa mhande potambwa Jerusarema varume nevakadzi vachisvetuka svetuka. Hadzirema akanga achingodzika ndege achibva mhiri akashamiswa kuona gurusvusvu revanhu vachiimba vari panhandare yendege. Akashaya kuti paipemberwa chii. Kubva pakatongwa nyika ino nehutungamiriri hwevanhu vatema, Hadziremi, hanzvadzi yakaimba nemwoyo, haana kuzogara muno munyika. Akaenda kundosevenzwa kuBotswana ndokupedzisira ave kuSouth Africa. Akazomborega zvekusevenza otevedza zvamabhuku. Akapota zvake achidzoka achigara kwamazuva mashoma achibva achidzokera. Hadzirema akapedzisira aenda ikoko kwazvakarehwa, kuLondon. Zvitupa zvedzidzo zvaakanga ava nazvo zvakati kuti. Pakufamba kwose kwaakanga amboita, akanga asati ambosangana nezvaakaona musi uyu. Pamusoroi samusha. Murume wekushaura akacheuka. Hadzirema akabvunza. Pari kupemberwa chii? Murume wekushaura akataridza kushamiswa nemubvunzo uyu asi akapindura achiti, Ko, hamuzvizivi? Hamuzi chizvarwa chemuno. Ndiri chizvarwa chete ndichangosvika iye zvino nendege. Hadziremi akatsanangura. Murume wekushaura akataridza kugutsikana nazvo. Hon'ozve. Akanyemwerera. Tiri kuperekedza vana shefu vari kukwira ndege. Mese kudai? Hongu. Murume uyu akadavidza achiombera maoko zvaienderana nerwiyo rwaiimbwapo. Kunhandare yendege kuno kure, munofamba nei? Hadziremi akada kunzwisisa. Mabhazi hakuna here? Isu povho tinohairwa mabhazi. Awo hobho akamira apo. Tapedza basa pano topinda mumabhazi tondosiiwa kwedu. Vamwewo ndovokugurira vachibva mumaraini ari pedyo. Hutungamiriri hwedu hunofamba nezimoko. Zimoko mwana. Murume uyu akamera mapapiro. Hadzirema akadzungudza musoro wake. Ko, musi unodzoka vana shefu? Ngoma ndiyo ndiyo mwana wamai, tinenge tiri pano futi kuzochingura vakuru, ko kutyei? Murume uya akaseka zvine kugutsikana uye rudadiso. Hadziremi akanga ambonzwa vanhu vaitaura vachiti, Ndikoka kubudirira kwomutema, mwana wevhu. Zvisati zvirizvo, isu vatema taizoitwawo mamanija rini? Ndikoka kuzvitonga. Zvakanzi vana chimbodyaiwo rivha reZimbabwe. Murume uyu akataura achipukuta hwahwa pamuromo wake. Vanopa mabasa nana Zuze hezvi makapondora upfumi. Vanhu vochema nemi. Murume wepiri aitaridza kusvotwa. Murume wekutanga akadzvova itsvi ndokuti, Vanhu chamunofanirwa kuziva ndechekuti Takafanirwa kupiwa nguva yekudzidzira zvinhu zvatakakura tisingazivi. Unombokanyawo apo neapo, asi budiriro inenge ichitonga. Batai hana vanhu. Chatinoda kubatana sekwaMajuru akakwanisa kuumba churu. Ngatibatanei samasvosve anoita chirwirangwe pamabasa awo ose. Vamwe vava vekusungisa mabhande avo imi enyu muchitsudunura. Hezvo vamwe movapa mabasa apamusoro. Ivo vasina mapepa noruzivo zvakakodzera. Murume wepiri akazvidudza. Patriotism mwana, patriotism. Murume wekutanga akaseka dumbu rake rikazenga-zenga. Comrade, motaura zvisizvo, motipa vhesi isiyo. Akaita jee. Asi murume wepiri haana kuratidza kukundikana. Chomunhenga akawana sei basa rehugeneral manager? Ndiudze. Asi murume wekutanga akamboramba akanyarara. Murume wepiri akasunga pameso ndokuenderera mberi. Hanzi panhandare yendege apa, Munhenga akanga asingatadzi kuenda kundoimbira nekudzanira vana shefu pavanokwira nekudzika ndege. Hanzi vana shefu vakazoti, Chimwana ichi unochiona pano zuva nezuva chichitamba kongonya zvinoyevedza zvakadai, chichishaura negure rinonwisa mvura kudai, ndiani ichi? Pese patinokwira ndege chinenge chiripo, pese patinodzika chinenge chiripo, ndiani chikomana ichi? Vaivepo ndokutaura, vana shefu ndokubva vati, Chipei basa. Murume wepiri akambotura mafemo akazoita mazuva mangani Chomunhenga achibva anzi ava general manager. Murume wekutanga haana kuzvifarira. Rava doro iri. Munhu wandauya ndakabata kora ndichiti huya ndikutengere one one. Iwo mahombe kwete paindi inotsvedza mumaoko. Wava kutaura poritikisi dzehwahwa manje. Ndiko kutsindira mwena unobva ishwa uku. Hazviremi akazviisa kugotsi achiti pamwewo dzaiva nyambo dzehwahwa. Akatakura katundu kake oenda kundotsvaka tekisi. Vachairi vetekisi vakaita nyuchi kwaari. Ndiani atanga? Hadziremi akabvunza. Panga pasina mutsetse, vese vakapindura. Saka ndiani woenda neni? Vachairi vaikwana vashanu vakambotarisana kwechinguva ndokubva vatanga kubvutirana bhegi rake. Woo, mirai ndione. Akanyatsobata bhegi rake zvakasimba. Zvamuchandibvarurira bhegi rangu. Akanongedzera mudiki diki pakati pavo vese. Iwe chindiendesa. Hadzirema akapinda mumota akaona kuti mita yakanga isingashandi. Imarii kusvika kuGun Hill? Shomanana. Kwamuri mudhara haisi mari iyi. Akaringa ringa achitarisisa Hadziremi. Shangu yenyu yakapenga mudhara. Rova muchini tiende. Hadzirema akagara zvake mutekisi, pfungwa dzake dzakapeya veya. Akanga atumirwa shoko zvichinzi Madhiya Bhakuro hakusisina. Aifanirwa kuuya kumusha nechimbi chimbi. Hadzirema akaedza kuumba chimiro chaMadhiya mupfungwa dzake, chikatsvedza. Akaedza kuti amuone akati tasa apo, akazvitadza. Vaviri ava vakanga vazivana kwenguva refu chose. Asi mwoyo wake wakaramba kuti zvechokwadi Bhakiro akafa. Akashuvira kuti asvike achinzwa kuti Bhakiro mupenyu. Hapana chimwe chaakadisa kunze kwekuwana Bhakiro achiseka akafara. Kugara kwavo hapana chaakanga atadzirwa naBhakiro. Akaona sekunge Bhakiro aiva munhu akanyarara zvake uye asina nhongwa kana mapipi. Hanzvadzi yake Kai akanga asati ambotaura kuti akambokwidzwa mbama. Mukukura kwake, Hadzirema akanga akachengetwa naBhakiro. Hadzirema aitora Bhakiro sababa. Zvino zvonzi Bhakiro hakuchina. Munhu asina kumborwara? Munhu achiri mupenyu anofanirwa kumbofara. Pfungwa dzaHadziremi dzakapembera kufara nekuita mabasa. Akaona izvi Zvisirizvo zvega. Kudya mari. Hadzirema akaona zvakakodzera kuti munhu asati afa akafanirwa kudya mari, kudyiwa navakadzi nekunwa doro kuti musi waunofa vanhu vagoti murume arere apa raiva gamba. Murume pana vamwe varume. Pai paasina kupinda? Chii chaasina kuedza? Hadzirema akanyemwerera pachezvake apindwa nepfungwa yokuti iko zvino bhuru roonekwa nekufa kwete mivare. Upenyu hawaifanira kungove hwekudya nekudyiwa chete, asiwo hwekuruka mari. Kuti munhu azodya mari anotanga airuka. Madhiya akanga aruka mari hake hongu akanga agutsikana kuti aidya here. Hadzirema haana kukwanisa kuwana mhinduro. Ko iye aiva papi? Haana zvakare kuwana mhinduro. Hanzvadzi yake Kai aindoinyaradza nei? Osvikozvirovera pasi achichema. Osvikombundirana nehanzvadzi yake. Akafunga akafungisisa. Kana kuti osvikotaura kuti, Nyarara zvako Kai, Mwari ndivo vanopa ndivozve vanotora. Madhiya murume wako atungamira kwauchatevera iwe. Inzira yedu tose tose. Rwake apedza. Haana kugutsikana kuti zvaikwanisa kunyaradza hanzvadzi yake here kana kuti kwete. Hanzvadzi yake, Kai, aiida zvokuti rufu rwomukuwasha wake rwakamurwadza kusvika kumwoyo. Upenyu hawaifanira kuita sedova rinopera parudziya kamwe. Zvino vane njere dzemari zvavarivozve vofa kuchisara vudyi. Mutyairi wetekisi aida zvenyaya asi Hadzirema akasarudza kuzvivharira mupfungwa dzake asingade zvekunetswa. Mabva mhiri muchairi akatsvaka nyaya. Hongu, Hadziremi akadavidza zvisingaendi mberi. Ndinonzwa kuti upenyu huri nani ikoko. Muchairi akaedza kupesvedzera hurukuro. Ehe. Mafunga kudzoka kumusha? Hadziremi akadavidza nezwi rimwe. Zvakabva zvashamisa muchairi zvekuti akazonetawo nazvo ndokubva anyararawo. Pava paya Hadzirema akazoti, Zimbabwe ichiri nyika yakachena isina tsvina here? Iyo Harare ndiyo kaZimbabwe. Kuti uti uri muZimbabwe unenge uri muHarare. Zvimwe zvose magrowth points. Muchairi akatarisa Hadziremi. Kumeso kwemuchairi kwaiva kwakaoma kuchinge kwakakakwa sengoma. Maziso akanga akati kosho kosho kunge emunhu anorwara namanyoka. Muchairi akaenderera mberi. Kunoka ndiko kumadheudheu kwembosha. Muchati masvika kurukesheni kwedu uku munenge masvika kumusika. Tsvina dzoga dzoga nokunhuhwa kunenge nyama yaswera yakakwidibirwa pazuva. Hapana ane basa nazvo. Zvikanzi endai kundofira kwamakaroyerwa. Kurasirwa kukasara pasi. Iyo mitengo yezvinhu iri kukwira zuva nezuva. Mari vanhu havana. Zvotowedzerwa nekugumurwa kunoitwa vanhu. Vakuru vemabasa vave kungozviwedzerera mari isu tichidya nhoko dzezvironda. Kuverenga mapepa unonzwa vakuru ava varivo vanodzipara mhosva. Unonzwa vopaumba vachiti ndivo vega vakabata gidi kusunungura nyika. Vamwe tose tichinzi taiva mbwende. Hadziremi akavhura hwindo remota ndokupfira panze. Mati madii? Muchapfira mata akapera mukanwa kuti gwa. Nyika ino izere netsvina dzinosemesa. Muchairi akapika naamai vake vakafa vachirohwa muhondo yokusunungura nyika. Ko vanhu? Hadzirema akabvunza. Kudini kwavo? Muchairi akabvunza. Miromo yake yakadedera nehasha. Havatirimuki nezviri kuitika kwavari. Chii chavari kuita nazvo? Zvinorwadza, muchairi akagomera chete. Vanhu yava mizhanje yajaira kugumiwa. Vajaira kuridza mhere nekugomera chete. Vanhu vakadzidziswa kutiza. Vakajaira kunzi pfutseki, kure, sembwa. Vanochema-chema mudzimba. Tinotaura nezvazvo sezvatiri kuita mudzitekisi kana muchovha. Kana imo mumahofisi vanozvitaura wani. Asi ndipo pazvinogumirawo. Yepu yepu kungotaura chete. Chabuda hapana. Hadziremi akaora mwoyo. Akaona chiri chokwadi kuti vana shefu vazhinji pamabasa ndivo vaiva vasungwa nenhapwa zuro. Varivozve vakaita mbiri pakuzvisunungura kubva mukutongwa namabvakure. Nhasi ndivo vobata vashandi neseri kworuoko vachivashandisa nokuvatyisidzira. Akazodudza kuti magumo acho muchaona. Vanhu vaiva mavhu namarara pamba paMadhiya Bhakiro pavakanga vakaungana vachichema muzvarwa uyu. Motikari dzaiva dzakati dzvarara. Panze varume vakanga vagere vakaita zvipoka zvipoka vachikurukura nyaya dzakasiyana-siyana. Pane icho chipoka varipo vaitaura vachiseka. Vaitotaura zvavo nyaya dzekubhawa. Pane ichozve vaivapowo vaitaura kuti Madhiya Bhakiro akanga adimburirwa nerufu iye achine pfungwa dzakawanda dzekuruka mari. Mwari vanotonga pavanodira. Kuti iwe uchichera foundation vanobva vakutora. Pawanga uchichera posara pomera sora. Pane chimwe chipoka varipo vaingodzungudza misoro vakanyarara vachiridza tsamwa. Pane chimwe zvechipoka varipo vaitoitirana nharo uyo achiti ndiye akapedzisira kuona Bhakiro achiri mupenyu. Uyuwo achiti ndiye akapedzisira kutaura naye asati afa. Umwezve aitaura kuti ndiye akabatsira kutakura Bhakiro kumuisa muamburenzi achiti Madhiya akafira mumaoko ake. Kim Chiwawa aivapowo achimira-mira akapfeka sutu tema. Aitaridzika sewanga, gora chairo shiri yerufu yomene. Aifamba-famba achiti akabva pane ichi chipoka chavanhu oenda pane icho, munhu achingobuda ziya. Tarasikirwa nemukono, Kim Chiwawa akataura achidzungudza musoro. Mwana mudoko, mvumba yerume, varume, akapukuta ziya kumeso kwake nechichira chitema chaiva mumaoko ake. Inga zvakaoma, hazvikodzeri, hazvikomboreri. Murume aiva shure kwaKim Chiwawa akataurira mumwe wake achiti, Vaviri ava vanofanirwa kuve vaiwirirana zvakadzama chose. Tarisa uone kuchema kuri kuita vaChiwawa. Ndinosinzwa kuti varume havachemi. Madhiya neni takadai o. Kim Chiwawa akabatanidza maoko ake, bhande nebhurukwa. Akaisa rumwe ruoko muhomwe. Ndanga ndati ndawana shamwari yapamwoyo. Ndaimuvinga ndichiti, Shamwari, mari toiwanepi? Taigara pasi toita purani. Tikati vatungamiriri venyika vari kutivandudza kuti vatema simukai muronge nezveupfumi hwenyika. Ndakati shamwari wena, hande tinoona vatungamiriri vedu. Havangarambi kutibatsira. Imi mose pamunenge muvete, isu ndipo pataironga kuvata rugare. Pandakanzwa kuti Madhiya atakurirwa kuchipatara, ndakabva ndangomhanyira ikoko. Asi hazvina zvazvakabatsira. Akanga asisatauri. Kubva musi iwoyo handisati ndamboenda kumba kwangu. Ndaedza kubatsira mudzimai weshamwari yangu nepose pandinogona zvekuti kana zvirongwa zvangu zvose zvatomira, ndambozvisendeka. Ai, Kai uyo! Kim Chiwawa akanongedzera Kai akanga akamira pamusuwo akapfeka hembe nhema. Pamwe ari kunditsvaka izvozvi. Kim Chiwawa akabva angoenda paiva naKai. Vakabva vangopinda mumba vose. maiva namadzimai aiimba nziyo dzechechi. Vazhinji vakanga vafambira kuzoita tsika. Vamwe vakafambira kuti vaonekwe kunzi vanofambira nhamo dzevamwe. Asi vasingashaye hope kuti Madhiya Bhakiro afa. Kune vamwe vanenge vachida kubata chokwadi kuti Bhakiro munhu aisema nokutsvinya vamwe kuti azonzi nhasi afa. Vanhu vanoti inhema. Vanouya kuzozvionera. Vane chitsama vanenge vauya kuzodya nekunwa. Zvinenge zvichinzi pafa shoroma yakaita saBhakiro vanhu vachaparuka matumbu nekukambaira vagungwa. Vashoma vanenge vachida kuzozvibvunza pavamire chaipo vachifungisisa kuti zvavadai kutora munhu wavanga vachiziva vachitamba naye. Chijana chavo chichasvika rinhi? Harutizwi rufu urwu. Pakati pavo paizoitawo mumwe kana vaviri vaichiva kaimba nemwoyo. Kunyange aiva navana vatatu, akanga achiri wechidiki, zvichizosanganisirwa nekutamba nemvura kwaaiita uye kuzviwana. Aitaridzika semhandara ichiine ganda rakatsvedzerera. Ava ndivo vaiita kushata kwechimwe kunaka kwechimwe. Kufa kwaMadhiya Bhakiro kwakanga kwaita kuti vaedze mhanza dzavo pakudiwa naKaimba nemwoyo. Kungava kugara naye semukadzi wechipiri kana zvekungoita chikomba kana kuramba mukadzi chaiko kwava kutora Kai, vamwe vaizvimisira. Kupamhidzira pazvikwata zvose paiva navashandi vaMadhiya Bhakiro. Upenyu hwavo hwekusevenza hwakanga hwaiswa pamharadzano. Nzira kwavari yakaita gumbu. Hapana chayakatakura. Mberi raiva rima, havana kuziva chaizoitika kwavari. Kuti mai vaizovatora kuti varambe vachishanda, kuti mai vangakwanise kufambisa mabhizinisi sezvaiitwa nababa ivo vachizoramba vachishanda. Kuuya kwavo kwaiva kwekutyira ramangwana ravo pane kuda madhiyabhakiro. Paivazve nevana vasina zvavanoziva. Zvikuru zviviri ndizvo zvaiva zvigere pana mai zvakanyarara. Zvaiva zvakabatwa maoko naamai vazvo kuita sezvinonzi zvisabiwa. Chidiki ndicho chaitambisa bhasikoro panze. Vainzwa kuti baba vavo vafa asi havana kunyanyoita shungu nazvo nekuti havana kunzwisisa zvazvaireva. Hama dzaMadhiya Bhakiro dzaivapo. Mukoma waMadhiya aikarira zvenhaka. Pfuma iripo. Haana kumbofunga kuti pfuma yaizowana kwayaienda kunze kwekutorwa naye. Mabhizinisi achafambiswa neni mbune. Vana vachiri vadiki vanoda kukura vachiona ini baba mukuru. Ini ndini baba. Mainini ndoita mukadzi. Kana wangu angoita pwetere pwetere ndinoti hamba. Mumusoro make akapembera. Akashumba kuridza ngoma ari pamusoro pedenga. Akati acharidza ngoma agoimba, vamwe vese kunyanya Kaimbamwoyo vachibvumira. Nokuti vese vachatamba kungoma yandicharidza uye kurwiyo rwandichaimba. Yangu ndiyo chete icharira, madhonga achikuma kusendekere. Tabva kundorasa madhiya ini ndobva ndapinda mumba Kai asati amboziva kuti arohwa nei. Kumunonokera anotorwa nemabhoifurenzi. Murume akasvika kudai ndokutorerwa chizaipudu chakadai nezvikomba ndinenge ndatorwara kani. Murume mukuru akanyemwerera pachezvake. Achinge shumba yarota ichidya nyama. Vanotaura vanoti zvavo babamukuru ndibaba asika Madhiya haana munin'ina ndini ndotoona zvokuita. Ndoita chaibvira mumba ini ndodya ndopukuta muromo ini ndonyarara. Hana yake yakafarira pfungwa iyi. Paakafunga masvutu akaita seacharidza mhururu. Mupfungwa dzake akazviona akapfeka ichi neicho. Kana bhenzi yaMadhiya ndofambisa. Hapana chinonakira chimwe. Handisi kupururudzira kufa kwaMadhiya munin'ina wangu kwete. Asika chadeuka chadeuka, mvura yeguchu haidyorerwi. Munhu afa akavigwa, ngaarare akanyarara asingadzoki. Vapenyu vanofanirwa kurarama kudzamara dzoro ravo rasvikawo. Kunyange ukaungudza sei, hazvichazomutsi mufi. Afa haachamuki. Vanosara vanoronga patsva, madhongi achikuma kusendere. Parufu pakadyiwa wani. Mai vaMadhiya vaiva vakati kanhama, misodzi ichiti mimwe yaoma, mimwe minyoro. Dai pameso paichereka, pavo paidaro pakaita makoronga. Kubereka kunorwadza. Vaichema mwana wavo akanga aurawa zvake nevagoni. Havana kugara vamboonerana nemuroora wavo. Kuita zvekunzi kunzi madhiya hakuchisina kana kumborwara hapana mumwe munhu kunze kwemuroora. Handiti ndiye anobika, chiregai asare adye iye wangu chava churu. Vakanga vanzwa kuti muchetura ndiwo wakanga wauraya mwana wavo. Vaichema vakadzvokora kai vakamirira kuti vanzi chochomu vamuurukire vomutsonde tsonde dzamara ati tasa. Zvokudya vairamwa. Vaingoti chirungurira ndechowadya muradzwa, chowadya rinopisa isvoto, vakashaya wekuchemera. Pakasvika Hadziremi, mhere yakatanga kuridzwa patsva. Madzimai akabatira ura mumaoko vachiungudza. Varume vakatangidza zvavo zvekukapadza misoro voshaya kuti vanotaura kuti kudini. Vanhu vakakochomoka kuzomubata maoko. Hadziremi apedza kuchemedzana nehanzvadzi yake, akatanga kutaura. Chii chakamuwana mukwasha wangu? Better haana kufa nekurwara zvaizonzi Madhiya afa nemukondombera. Zvenyu bhudhi hadzi mumusoro umu kana donhwe remisodzi hamuchina. Musaona kusachema kwandiri kuita. Ndaneta vanhu vaMwari. Ava mazuva mangani ini ndichingochema chete. Ndinoswera ndigere ndigovata ndigere tichiimba. Kai akanga ongoroposha. Mafamba zvenyu zvakanaka. Kai akanga akabatira bhegi mumaoko asingariisi pasi. Kusimuka aisimuka naro, kurara airitsamira. Pandakaona shoko renyu handina kuzomira. Ndakaita rombo rakanaka nekuti kunyange zvayo Air Zimbabwe yakanga yaenda, ndakazowana imwewo ndege. Hadziremi akatsanangura. Ndaingoti zvino kana bhudhi Hadzi vakasauya ndaishaya kuti ndoita sei. Wazviita mwana waamai, nhamo yakadai inoda kuwana pekuzembera. Mazviita Mukanya. Kai akataura sekunge vamwe vose vaivamo vakanga vasina basa. Shoko ramakatumira makaita mupira padoko. Hadziremi akakarira kudzokera kunyaya yake yokunzwisisa chakauraya Madhiya. Zvakambofamba sei? Madhiya akadyiwa nei chaizvo? Ndakamudeedzerwa ava mukoma. Kai akamwiza ruoko kuita sezvinonzi vakamudanire murume wake asisatauri. Aiva neshungu dzekutaura nemurume wake rwekupedzisira. Ndiudze bhudhi hadzi, imochari ipi ingakwana mukuwasha wenyu? Imi munongomuzivawo. Mochari ine kodzero naye anoiwana kupi? Ndikaitaka zvirango zvese zvaidiwa nemwoyo wake. Kutaura kudai, ndakamutengera kofini yemberi inodhura kupinda dzose. Muzvare ndikati regai ndivige murume wangu. Andaimirira ndiani aiziva zvido zvake? Kai akasunga pameso achipima kunge handa yemombe. Akanga agara andiudza kuti kana ndafa Kai ndinoda kuenda ndakapfeka sutu yemberi mberi. Akabva anditaridza svutu yacho. Imi munongozivawo kuti mukwasha wenyu aipfeka zvinodhura achida kuchena kunge mukadzi. Muzvare akambonyemwerera achifunga kuti ndiye akanga amudzidzisa kuchena. Munhu wepi aidzokorora kupfeka hembe andakawana achipfeka svutu dzemuvharadhongi? Zvino ndakaenda ini ndemene nezuro ndikanomupfekedza chishuwo chake. Mukamuona munofunga kuti avete. Ndakaisa zvose tai nezvimwe zvishongo zvemumaoko aya. Mungafunge kuti achabwaira agobuda maachifamba kana mukamuona imi. Kaimba nemwoyo aingofashanuka. Saka chiremba anoti akafa nei? Hadzirema akashingirira kubvunza. Muchetura. Kusanyara, mai vaMadhiya vakasumba kuzvibvarura bvarura nehasha. Mwari oga ndiye anoziva. Vakapedzera shungu dzavo pakufunga kuti muvhimi anofa achitetenwa nezvikara ari musango. Muredzi wehove achifawo achidyiwa namakarwe munzizi. Nekuti gona anagona wakewo. Mudziyi wemoto ndiye anoita mbare. Ndatenda nekuteerera kwenyu.